Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Zvamanje ndine umbowo wandoda kukuratidzai kuti vanhu vari kutengwa kunzi vaparadze Nelson Chamisa, vaparadze musangano wa Nelson Chamisa, vari kutengwa. Panapa ndine screenshot raComrade chaibva vachibvunzana nemumwe wavo kunzi makapiwa mari here, makapiwa mari here. Zvikanzi yakauya shoma, mari yakauya shoma, hanzi imwe yacho ichazouya. Aiwaka ina ndifambire nyaya dzekunyepa, ndinofamba nedingindira rekuti umbowo ndo umbowo wacho ndoda ndikuratidzei tobva taverenga pamwe chete tichiita sei tichizvionera. But it's no longer a secret kuti vese vakaenda kufamu vakapiwa mari, vese vakatengesa vakasara vari muparamende vari payroll yeZanu PF. Right, ndisandapinda munyaya yangu zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo toita sei todzifambira handitika. Right, hanzi Chamisa Consulting, company registration in South Africa, everything you need to start and run your business. Ndo vanhu vekubata kava. Saka vanokurejistera company, vakurejistera company vovhura a bank account FNB. Kana wakuzoda kutorwa malogo, kana uda kutorwa mawebsite, kana uda kurerwa digital marketing, aiwaka ndo vanhu vekuita sei vekudhila navo. Saka bata nhamba dziri pascreen idzo, woita sei woti wabva nekuna DJ Holly, woitirwa mudhiginyira wacho, zvinhu zvacho zvofamba zvichiendeka handitika. Right, let me show you the whole screenshot first, and then ndozorita zihombe totanga kuverenga tese step by step tichionesana kuti zvakamira sei uyezve zviri kuita sei, zviri kumbonyasofamba sei handitika. Right, this is the screenshot randaisa apo. Handaroki screenshot gunshot. Ukangotaura series onomwanzi screenshot papa mawani. Zvikanzi nyaya yacho ringotangira pakanzi pakaipa, the pressure is too much. Hanzi pakaipa, the pressure is too much. Comrade chaibva ndo ari conversation iyoyi handitika. Zvikanzi how far cash makapiwa yenyu here, ini mashefu akaisa shoma, hanzi imwe ichauya. Mashefu akaisa shoma, hanzi imwe ichauya. Zvikanzi not yet my brother. Apa I'm trying my best to discredit Chamisa. Avazivi the resistance we are getting from people. That man is loved. Hanzi havasi kuziva kuti vanhu havasi kutomboda. Vanhu havasi kutomboda izvozvo. Right, kanzi regai tione kuti vachaita sei. Cause pakaipa zveshuwa paropisa. If they don't want to act, wachanyura wakatemba. Takauya kuzotsvaga mari. Chipati chaChamisa is now difficult to infiltrate cause vanhu havachada isusu my brother. Vari kutozvitaura vakomana kuti vanhu havachatonakirwe navo. Ende pakanzi next election ya 2028 aiwa vamwe vacho havatoinhuwe parliament, vatongodya mari nekudhiraivha mota kekupedzisira ipapapa nditika. Zvikanzi okay, zvikanzi hameno mukoma, regai timbogadzirira. Muri kuenda kuguruve here? Hameno event yekuguruve yaitaurwa iye. Zvikanzi ukashayikwa timu riya rinokunyudza ndezvejunta kaizvi. Hanzi kana uchinzi kunyudzwa kutofa, kuurayiwa same time hapana, kana kutopomerwa mhosva kunzi une zheti rawakapara, womba watokandwa
omwe watokandwa kusere hanzi unoda hanzi uchida usingade you have to go zvikanzi saka leta mazviona mega mazvinzwira mega patinenge tichitaura pai vanhu vanonge vachiti propaganda vanonyepa vanozodini but ndo nyaya yacho ende ndo nyaya iri kutopisa zvamanje paX iri kutrenda zvekutodaro handitika so ndonyanga chifamba naizvo manje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes kuti it's bye for now ngatisangane muvideo rinotevera.